ndizvozvo. Uri kureva kuti baba vako vakaroora amai vako? Mira, baba vako vakaroora amai vako ndokubva vaita vana vatatu. Alright. Baba vako vakaroora amai vako bva vaita iwewe ndobva vashaya. Ayo vakaitwa inini nehanzvadzi yangu, asi baba vangu vainge vakaroora ambuya vangu vaine mwana vavo. Alright. Akatanga kuroorwa ndiani pavanhu? Ndambuya vangu. Amai vamai vavo? Ndizvozvo. Saka baba vako vakaroora amai nemwana. Ndizvozvo. Baba vako vanga vakaroora ambuya vako bva vaita vana vangani? Havanaita mwana. Havana kuita mwana. Ndizvozvo. Ndokuzoroora amai vako. Ndizvozvo. Saka baba vako havana kuita mwana naambuya vako, asi baba vako vakazoita vana naamai vako. Uchinzwa hanzi zvakapamba sei? Ndichivabvunza inini baba, ndichivabvunza vanototi izvozvozvo chingoziyai kuti ava ndo amai venyu, musafe makavapo mauroi kana kuti vakashata, imi muchingorarama muchingoteedzera zvavanoda, nekuti ndiwo zvese zvenyu, ndo vakakuchengetai vachikurerai kubva muri vadiki. Ofuchi kubva tiri vadiki vacho amai vangu vachiri vapenyu vaita zveapo neapo kuti wana vangu chichi, asi nguva zhinji taivadedza kuti sisi. Izvozvo taitoti tikaudzwawo pane vatete vangu vanogara padhuze, hanzvadzi yababa, vana vavo vaitotibvunza kuti imi munotigoti sisi sei kuna mama venyu? Ava ndigogo, mama venyu ndeava. Taisvika tikabvunza todini, torowa. Saka takangokura tingone confusion. Amai vangu vakazosvika pakutiza pamba vachinogarawo neumwewo munhu vakanogara nawo, vakazozvara munin'ina wangu last born, asi vakazodzoka futi pamba kunogara vaakurwara kusvika vadini, vashayika. Asi ndagara kudaro amai vangu ndikangoti ndaigara ndichivaona muhope dzangu, vakapfeka nhumbi dzavakaenda vakapfeka, guma ndisikachazvioni. Chibva tangogara tagara tati kurei zvaitongotinetsa. Munongoziva munharaunda umwe unenge uchiti uri mwana wanhingi, kumba uchiziva iwa uri mwana wanhingi. Saka tasvika pakungosiyana nacho chibva tatongokura takadaro. Saka chakaenda noitika ndechekuti form 3 ndainge ndindakuda kutangoita zvetukomana munongoziva kuti tichikura zvinhu zvitongori obvious. So ndakanorota baba vangu inini vachiita bonde neni mumba mandairara. Chibva ndazobvunza mama, ende ndakamuka ndakatota zvazvisiri zvinhu zvokuti ndandichitori mudiki ndasikatozvinzwisisi. Mandazobvunza gogo ndichitobva uchechi, inini ndozvandarota. Vakati apeno pamwe warudoita zvawakaita kuna mai vako, ndopawakabudisa wedhi rekuti mai vako kubva kwesoko ndichikura. Chibva ndatoti saka zvinoreva vakati siyana nazvo. Ndasiyana nazvo, ndakura ndandisikadi kuonekwa ndine mukomana nababa. Vaitoudza kamuning'ina kangu aka kuti ukangomuona chete aine mukomana kata kune wakomana anenge achingofamba pedyo naye ndiudze. Ndairowa komasilai kusvika third term takuda kunyora masama. Ndakabva ndatovhiringika kunyora masama nekuti takabva tafuririka. Wanga waenda kubasa kuMozambique, vataenda kuchechi imwe dzemapendekostal anoridza magitari. Vatasvika kuna pastor waya tatakatoendawo neumwewo musikana so wekumaraini, asi patori kadistance mbijana. Taingotamba tese chete kana vabereki vapi vasipo. Chibva taenda kuchechi kuya kuyageresandi. Vanhu vakatanga kuita kakunamatira, then ndakatanga kutodzwa like ameno zvaitika mumwiri mangu.
watotanga kutodinamatira vazonditi auzodzoka iri Thursday waiita all night. Asi ndakaenda nekahanzvadzi kangu tiri murodhi kudaro kumasilai, ndakatanga kuudza hanzvadzi yangu kuti handisi kunzwa zvakanaka, musoro wangu wakutorwadza. Hameno zvinhu zvandiri kungoona, ndaingoona zvinhu zvisingangonzwisisiki, like ndoona kunga something hameno ukatosangana nemunhu ndotoona kunga hameno zvaanenge akatoita munhu iyeye. Chiva ndasvika kumba, kubva ipapo chisvika kumba handina kuzoziva kuti chii chakazoitika. Vanhu vachitaura noti wakapedza 2 weeks wakadaro. It's like zvaita like kubudirwa, like handizivi, asi chikonzero chaicho hapana kana one akandiudza, chero mai nababa hapana. Asi manje pana teta wakazotaura kuti iwewe wakatuka mai uroyi, wakaudza mbuya kureva mai vababa uroyi. Chichi handizivi nyaya dzacho dzakamira sei, ndakazongoita zvokungozongonzwawo sinzi ndandiri munhu uyo asikatauri stereki nevanhu, nenyaya yekuti ndaiavoida mafriends. Ndichikura ndachika kupedza kunyora form handinazotonyora zvakanaka, ende ndabva ndabuda ne1 subject. Handizivi kuti chii chakutoitika, ndaikwanisa kutongonyora nditori pakati pezamu ndokutorara. Ndapedza kunyora exam pane mukomana aitogarawo kwaigara. Ndinomboti tiri paform 4 papapedza kunyora exam, ndoda ndidzokere kumachirembo changu. Hama dzekwamai, mai dziziva ini kana chiti hama dzekwamai, ndakutora ana mai vari 2 ivavo, dzagogo namai vako, mai dziziva here hama idzi? Dzagogo ndodziziva, asi takazogumisira kuenda kuti ndiri grade 3 kuti tiendeko kwanga wasikadi, even muning'ina wamama wangu, kozi gogo wakabara wana wasikana waidi, akatomboti mama chimbonzai Primo ndimbogara naye ndaform 2 vachibva waramba. Even nanhasi handina kana communication namai vavo, gogo hawatodi. Okay, saka ndo hama yavo chete yaunoziva? Ndo chete yandoziva, hama yamai vangu inini wavanobarwa navo. Asi dziri rekuti ana baba vana tete vamai vangu chaicho vakandizvara handina wandoziva. Hama dzagogo ndinoziva sisi vavo, ndovandonyatsoziva ivavo. Vamwe vese vandongoita zvokungonzwawo nemazita nekudididi. Vari kupi? Vari kuBulawayo kuGwanda. Senemu yekwana gogo vako inonzi Moyo, vanongondana Moyo. Ndizvozvo. Kana muri kuHonde, kwainzi kumusha kwaHonde kupi, kana kuti kunonzi kumusha kwaHonde kupi? Kumusha kwani? Kwagogo. Wakazvarwa kuBulawayo ikoko. Saka vakatoya kuBulawayo ndo kwaHonde ndo kwavakasangana nababa vako? Handizivi kuti wakasangana. Okay. Ndizvozvo. Saka pamaitonzi makuenda kana kuti kumusha kwagogo munenge muchienda kusaidi rekuBulawayo ikoko? kuGwanda. kuGwanda uko. Alright. Saka handi waform wakunonyora form? Ndapedza kunyora form 4. Kumana yakatanga kundiapproacha. Mama aita gogo aita zveflea market. Ndaitorambawo nchitodidi kusvika azosvika pakushingira kusvika pamba. Kati gogo, mama, mwana wenyuka ndiri kumuda, asi ari kudini? Ari kuramba. Saka nenhaya yekuti zvanga zvasvika munzeve dzagogo, ndakazonge ndakutanga kufambidzana nemukomana uyo. Chiva ndatoziva hama dzake dzaigara ikoko, ndikatoziva baba ake, mai vake, hanzvadzi dzake, zvese vatoisa date baba vake kuti musi wakati toya kuzodini? Ndo pakabva pasvikirawo murume wangu uyu. Handine murume wangu hatinotombodanana. Hatina. Ndakaenda kumashops nemusikana aita zvekungouyawo pamba chezvezvi, kungodaidai ingotaimirwa kana vabereki vacho pasipo, tamuperekedza kumashops. Saka murume wangu ndokwakandionera. Asi pakazouya kumba uko akauya aine way yekuti pane zvaida kutenga pamba, because panogadzirwa ma-earphones. Ndo mauriro akaita. Watosvika, but next day anga akutouya pamba
ende nhamba dzangu anga atonadzo. One day friend yangu vayandinyepera kuti ndoda kuenda kwenzi kunodini kunoona friend yangu iri kurwara chichi. Taenda pepe tosvika toma anogara here zvanzi ndazozive kuti ichi idhiwi ratorongwa yekuti ndiye kupi kumukomana. Shirega ndiena notsvaga chi muchairo iyo chisara munomu munhu yangadzoka angadzoki uyu kwauzotouya akati ndini ndadeni nachida kutaura newe tiri pedu tega tiri kumba kwenyu ndaona sikadini sikaiti ini ndandakamboroora tane 6 months tasiyana vataura zvikonzero zvake takasiyana nemukadzi nekuti avabereki ndowakatanga kundiudza kuti mudzimai wangu ane chikwambo. Kubva ipapo zvinhu zvakabva zvatanga kutodini kutonetsa asi ndine mwana wangu wani mukomana. Hatagara patatodini zvezva handizivi kuti chii chakaitika but handina kumurambira bonde handina kudini tikabva tatoita chi bonde. So mupfungwa dzangu ndanda nepfungwa asi zvatakasangana kudaro ndaiva kumaperiod kudaro handinonzwa kana pain yandakanzwa hapana kana chandakadini chandakanzwa. So kureva kuti maybe ndandatochi ndandisitori musikana handizivi kutaura kuti bonde rawatanga kuita nemukomana yamusiwe ndokankareke kutanga kuita bonde. No kaka kasiri kutanga sori ndainge ndakamboita bonde nemumwe mukomana uyu unozi wandambotaura uya asi handina kuona chii ndikati inozi chii handina kubleedha ende handina kurwadziwa. Pawakaita nemukomana wako kutanga wakaita kunge zvinhu zvawakanga uchitogara uchiita kupana kudhara. Exactly. Chiva ndazodinawo futi nemurume wangu pandadini pakwadoka akazvidzivirira here hana kwadoka kudaro achivata ndozokuperekedza chii akati ndoda kuenda kupi akata plaziwe hapana kana chakatomboshata watochi mudzimai vangu totogara tese. Saka inini ndakati no hazvidini hazviti mangwani makuseni vaandiperekedza kumba asi akasi kufara angoguma halfway achibva azoenda kwatete. Aenda kwatete ndopakabva ataura nyaya yake kuna tete. Tete achibva toti hapana chakashata ngatidzikei kumba kwavo tinodini tinotaura naye. Wauya angatone friend yake yanga naye wauya kudaro watotaura nyaya yake zvakanaka ndikati inini handidini handidzoki. Baba vanamai vangu andipromisa kudini kundirowa kozi ungatoudzwa kuti handinorara pamba. Kusa kuti musi wawakaenda uku ndumbu kwakabva warara kumba kwako. Apa kurara kwawakaita wakamanikidzwa akakumbunyikidzwa here kana kuti niwo wakaitofeel comfortable? Anotombondimunyikidza ende handinotomboramba ndimbodini. So achibva totaura natete chibva tota it's okay. So ndakazoenda kumurume nenhau yekuti ndanda kusha kutoti wedu wega baba vaya vakauya ndodini ndourawa ndopandakabva ndazotoenda kune murume tete achibva tondiperekedza tatotanga togara tese paya vazoudza vabereki vake kuti ndaane mukadzi ndavanikidzwa chichi nemwana wewaridzi. Saka ndaramirwa chii mukadzi. Saka ndatone mudzimai achibva bvunza kuti manga matosangana here akati chifoti shit zvichina chii hazvichina basa asi for now chiitei 2 weeks musikadini sikaiti bonde nekuti kutone mhepo dzatodini sumuka dzekurudzi kwake. Uye chibva toti vaimbozvitaura ndishina my blessing so ndifunga kuti zvingaita basa strike. Then ndangoti ndaisati ndakuziva zvakawanda hangu asi zvinhu izvozvo chakawa chinhu chekutanga kuti this is not good.
ndangozvinyararawo se ndandichiri muduku ndane 17 years nadesacho. Ende makabva maita 2 weeks izvo pasina bonde? Takazama kuita zvaita asi zvanga zvisina kunyatsa kudini. Kune murume zvainetsa zvaitoshupa. Ndo pakazondiudza rimwe sakati ndanzi futi usadini sarambe chimanikidzira kudini kuchabonde. Patazoenda kunoona hama dzemurume tichidzoka ndofunga wakabva waronga zvekuti anodini anobvisira. Tichidzoka kumba baba vake vakasara vachidhumwa nemota. Vadhumwa nemota. Baba vadhumwa nemota. It's okay. Tatoendawo kunovaona. Handina kuvaona personally. Murume wangu ndakapinda murumu mavari vanga vari vakati vaona chichichi. Patazodzoka vawanditi chimbosiya mukadzi wako pano ambodyara zvepano pandasara. Amai ndopakatanga kundidzoti iwe hauiti zvandoda. Akaenda uyu anga akuita zvandoda asi nawe kuda kunditongera mwana wangu. Ndikati munhu ngadini ngaaende. Patatosiyana nazvo paya. Pane mvura inomwiwa everyday manheru vanoidaidza kuti tairo. Kwai tairo yavanobika everyday wofika magemenzi avo votokupa imvura iyayi. Vanibika sei? Kuibhoila ndokuibika kwanoita. Woibhoila wotokuisire macups. Wotonza poti yacho mumba wotokuisire macups. Munhu wese you must drink mvura iyoyo. So inini ndakatanga ndichimwa kusvika andizii ndaingoita kafilingi kekuti handisi kuida. Vachivototi mukadzi wako hadi zvepano. Magemenzi avanenge vakapfeka ndeewaiti? Rababa ranopfeka rakaita green. Havanongopfeka zvakangosiyana-siyana asi regreen ndo rababa ranowanza kupfeka nemucheka wamai wegreen. Asi dhuku ngerewhite, bhandi rababa rekusunga kudai ngerewhite. Pamunoonwa pane sort of minamato yavanoita here kana hapana kutochera mvura vachidini pachino. Saka ini ndakatanga kusamwa mvura iya ndakutotooni murume ndiperekedza unovata chichi ndakutoziva even vachiita izvo zvemvura kuchechi vaenda here ari masati vaenda chechi inonzi vaenda akati wandei machechi acho sofa kubva zvandatanga kugara nemurume wangu ati wandei. Alright. Saka ana basi ndabvunza kuti vane chechi 1 yavaita vanoti kwai uku hakuchina mwari ungawotsvaga futi kuna mwari wechokwadi. Asi mvura yavachingonwa vanotongomwa everyday. Murume wangu anototi ndo zvinovararamisa. Saka tagara kudaro murume wangu aindiudza kuti mai mhlanga ndomadaidzira ndisandani mwana. Inini ndinechi ndikurota ndisangana nemukadzi ende ndaitoona akatoshaishiko zvechokwadi kana kuti ndikabuda panze kana kuti kumusuka ndotodzoka atochinja hembe dzake dzemukati atopfeka dzimwe dzakadini ndakatanga ndisikazvibvunzi ndichingosiyana nazvo kuguma zvinhu zvezvekutoti chero mumba hamuchatosangani hapana chichatobuda. Tagara uyo vatiti iwewe urunzi ndiyo akakonzeresa tsaona yababa. Murume ndiyedaro ndozvekutaurwa kumboko. Ndikati it's okay. Mandatodini mandatosiyana nazvo handina wandakaudza ndina wandakadi. Amai vawazondivhuna amai vawazoudza mwana wako kuti mukadzi wako uyu warema nepamwiri. Ndiri pamwiri. Patasvika kuchipatara patonzi aini pamwiri zvechikwadi. Rimwe zuva ndakati ndichiramba iyo wanga aenda kumaketi kumusika pamwe wese wandozvikuru
ndaitsvaira kudai tebho ndandakaigadzika pamusoro pesofa kudai asi chaikaita yakanodonha kudai yadonha yakaputsika kuita mapisi ndakabva ndatanga kubleeda tebho yanga iri glass ndakabva ndatotanga kudini kubleeda uine nhumbu ipapo ndokutobva kwakaita nhumbu yachona vachibva vatofonera mwana wavo indasikazvizi but murume wangu ndakazondiudza mwana wangu kafirst born kane 4 years kane 2 years kuti iwewe sei wakabvisa nhumbu yangu musi wakatozviita ndakatofonerwa kunzi wadini wabvisa pamwiri saka ndoda kuti ufambe unzwe kuti chii chakakonzeresa izvozvo ndeta tikofamba teseka sinzi mwana wacho ari wako akaramba akati weenda chandakakwanisa ngofuka kungotsvaga mapedza kotanga toshandisa yoti ndine pamwiri kana kudini kana kutombozvifunga ndikanozviziva nhumbu kuti bata ingabata mimba haingabati tagara pamba paya ndakutongodaidzwa kuti ngomwa muroyi utotiparadzasa nemwana wangu chichi murume rimwe zuva akachiuya ndachitobva nogeza vatoti chii chiri kunhuwa muno tikati chiri kunhuwa chobva kupi kokunomu ndasvika makangozvigarira mega kwatoti ndizvoriwo uri kunhuwa wani kunhuwa ndadini kwatonditatsubira uko uri kudini uri kunhuwa enda uko ndakachema munoziya ndikatopi weduwe ndazonhuwa ndadini ndafunga kuti zvimwe kutamba manhero nditondiende padhuze nomumwe wangu ngoma ndiyo svika munhu aende kupi aende kubasa asi asati aenda kubasa akasiya ndidzo kuti iwe unombozviti uri mukadzi pachii wakazvitarisa ipapapo unotozvionawo kuti unenge utori mukadzi pane vamwe vakadzi hausi mukadzi ende hausi chinhu wakangofananawo nechinhuwo chinongorarama wacho vanditi ndiri kubuda mangwana makuseni asi ndoda kuti usare uchidini chinobatsirwa namama nababa ndati nditogobatsirwa nehama dzako sei vanditi kana uchida zvepano ita saizvozvozvo because iwe ndo udototiparadzanisa panapa dotondiparadzanisa nehama dzangu it's okay mangwana acho vandisira futi meseji enda unobatsirwa nayo pandasvika mba wakatogara naye nababa ndatogara pasi ndati mai nababa ndombirobatsirwa hanzi nababa Frengi nababa Ndibule enda unodini nobatsirwa wachibva akandipindura mai wake akangoseka akandipindura ndibaba wake vakati chero tikazama kukubatsira usikabatsiriki hapana zvazvobatsira nekuti tikakubatsira panapa tichida kuzama kuita kuti ugare mumusha uchandoudza hama dzako waudza hama dzako takamboda kuzviita kune uyu akaenda tikazinge takuripiswa mombe saka isusu hatikwanisi kubatsira nekuti kwatiri ungoriwo chinhuwo zvacho chirungoraramawo panyika mashoko angatarwa nemurume wako angatarwa nemurume wangu aya ndakanotsinhwa futi nani nababa wake nekuti ngoriwo chinhuwo zvacho chirungorarama panyika panapa mhenhu ngoriwo chinhu ndomaonera tokuita zvakanaka ndagara ndirungofambawo ndirungobatsirwawo kumasowe kuchichi nhasi ndakuita zvekuenda kuNyanga ndikubatsirwawo chingosanganawo nemasowe kumadzibaba nekumadzimai wainobatsirwa chii ndainobatsirwa kutoti ini nemurume wangu tinzwanani lazi pamwiri mimba chiva ndatonzi une masari ndonochekwa konzi radzoka ndonochekwa radzoka ndochekwa here chingodai saka pana vamwe mai vakazonondicheka vachibva toti izvezvi kanosangana nemurume mimba yato inobata ende handinozogeza mwedzi wachona iwowo mimba yemwana wangu wekutanga
yange yatodini yabata vandati regei ndidini ipapa pamba ndainge ndashanyirwa nyama yangu inogara mudanga mamutaure munhu anga auya kumba kwefriend yake achivati sinzi ndauya kumba kwefriend yangu regei ndipfuure ndichiona chi panogara chi nin'ina wangu vandatokumbira bamunini ndowanga waripo ndakumbira bamunini vachivati zvinokumbirwa here zvamuri kukumbira tikati wakumbira chi kuti hama yangu ida kuyozodini kuzondiona ndakavangoona zvakangondinakira kungotaura pane kuti vangosvika saka kuna vanonzi tete beauty ndo wandaibvunza musi wacho wekuti tubikei vaishanda kusaluni madhezi achifati tora spageti udini ubiki fandabika spageti rii chandakashaisha mukombo kunopakuriro chii hama yangu handinoziva kuti ndatodini ndakanganisa hama yangu ichipo ndakavhunza kuti saka iwewe waona zvakakodzera kuti unganidze hama dzako chikafu changu chandoshandira ndoswera ndakamira ndichiruka vanhu chero murume wako achishanda ihama yangu yesama yako vakuya kopedza chikafu chedu nechi nehama dzako kubva nhasi handichaduka kuona wakabata mutsvairo kana poto kana chii iwe kwauchahira nekwauchararamira ndokwauchedi ndonokuziva plus wazounza hama dzako usina kusuma baba ne ndikati handinodini handinozviziva asi handinongovaunza ndaudzani bamunini hama yangu yakatobatikana murikuona achibva taregei timire mhai pamwe mhai tinoonawo zviri nani kozi chero pakasvika hama yangu yakatoamhoresa vana tete wese wakangosumuka kahwani ezvokuti ndatosvika nditika mubva matosumuka mese mubva matoendawo hapana kana kumhoresa kana kudii ichibva toti ndo magariro unoita pano vatamirira mhai pai tatakagara pamasofa mai vakangosvika vachitojamba vachitopinda mubedroom mavo zii vari pai varimo uye achibva toti chisara nemuzukuru wangu anga aine kamuzukuru kake mangwani makuseni wouya naye kumba kwangu asi bamunini ndodini ndotaura navo bamunini murume wangu aishanda chimanimani madhesi acho anga akauzwa kunzi ukagara namai Frank kuchimanimani ikoko uri kusungwa basa rako richadini richakuperera ende ndaiti ndoda kugara newe ikoko kunokunde ndichigara ndega anditi ndisikadi kumutaurira zvandaisangana nazvo achiti kunokwa udini auyi sisangobva ati bamunini ndokumbira kuti kana muchida mudzimai wenyu ndokumbira kuti mutore mudzimai wenyu mugare naye nekuti zvandaona kumba kwenyu handinozvifarira murume wangu vauya mangwana acho akatsamwa vanditi uya kunoko vandasvika vandatogara chionzi chitaura zvaungochitaurira hama tikangotinzwi ndomatangira kaita ndikati zvandataurira hama dzangu tadziudza kuti ari kuudza hama dzake kuti muri mushungurudza imimi panapa ndizvere vatotanga kutoudzwa mukadzi wako ari zvepano ndogara nchitokuudza chichichiwatiwati zvakawanda wanda zvimutaura pazvatodini pazvatopfuura zvakadaro ndatorega ndidi ndisiyane nazvo zvandatoti sinzi ndisikadyi ngendifonere mhai mbuya angu akandirera ndoakumbirwa ndodziro murume wangu kuti tigare tese kana tanditsvagirawo pamwe pokugara kuzi ndisikawani chikafu masotangana misikereji achibva afonerwa ndo matauro andakaita ndo matauro akaita achibva atoudza hama dzake kuti mai Frank toendesa information zvese zviri kuitika panapa kumba kwawo saka ndichangomupa mari yacho asi handioni kupi kwaanenge achigara it's okay vandipa $100 ndatotsvaga imba yangu lucky enough ndabva ndatoona ne1 day tanga kutogara achinditumira kamari
achingonditumira handazoona one day achitonditi obikawo nechangu chikafu muri kuya kupi koko ndakafara skate